chief radio station. You've got DJ Dodson, DJ Gary BM on the mix. Chief radio station. Magadigo mrechifu. Warbambuma, Powera, Jambara Manyene, Warda Satsa, Sitwane Dwadozati. Nasiti kutepe nyura, chiva mkoma karibitri papa maema ba. Nasiti nenya edi yanga ishinagiza, tili kuta hondo ya mbinga. Panenya ya mbinga ka, rukwezia ya sewe kina ujivayo. Mkoma dozo di, kana eme mshiti, hondo ya mbinga. Yes baba. Mataura zita wana. Ati hondo ya mbinga baba, ati jineshi zita rukupisa ndra sewe kina ujivayo. Kori mngiracho na njeripi kana risiri kupisa na muru kutawo. A.K.A. Mr. Maakwa. Naika tripopa chifu radio station. Tijitepe njura tripopa maema hapa. Dina mkomadozo. Chifu radio station. Siri kuchi. Pane muna hariku pisa shaisho shima streets. Kana wakafamba even pa social media. Wakatraka even pa kuku hariku anigwa ipapo. Uyo hariku nzi akuto nzi sewe kine uchifayo mdara. Yes baba. No one's a go and see Victor. But no one is Victor, but ayo, Victor and all nuns and all no over one of the aqua caco tree. Right, Dara. Yes, Baba. Papa Tashi Botari is a papa Gugu Nebashichi. Eh? Trukto na kuti uya anonzi Victor na wikine uchivaye. Vese wa rukto pisa fishua. Kudarika umo munagambu pisa before. Mkona chimdara. Haisi nyayo kupisa kana kupiskwa. Eh. Asi ya mbinga mbinga. Right, pana uze mbinga aparagati kuplayere ka voice note kengwe mbinga so. Sata enda kure vamuwaru kutidaipa donate kwa ma ambulance. Mambo miru washwe ma BMW ni ma aqua nai. Pati ii mbinga ii iri kufungi ziru onzi ya donate ma ambulance. Saka mkoma dozi? Mkoma. Timba wanzi kusaka voice note ke mbinga ya chuna ii ya donate ma ambulance. Kuti itaurega kuti ya donate ya ma ambulance. Pani wanzi kuti aru kufuma ya kutu aru kupisa ya kata asi. Wana ishi kuneza mdana ndecho kutika? Mamblins, nye mamblins iri kunetsa. Uri kuti mukomana kuramba kuti akadonda mamblins. Saka kana mudara achiramba social media achizvitaura. Unoziva pano vanhu vakawandisa vari kuzvitaura kuti mbinga yaisa maambulance. Saka iye ari kuramba kupisa here? Aiwa kamudara. Muna mufanira kuti muchiona kuti mbinga payakatanga kupinda ka. Yanga iri nedzungu ichimhanya mhanya. Ine zviya kuti zvinhu zvayo yakapora so. Akose kunamata here, because muna akatanga kunamata ka kunodzikira padzungu unobva aita munhu apindwa namwari. Handizoziye zvangu. Saka regai tiplay voice note andika. Mumbonzwa mukomenda nyaya yevoice note iyi kuti muri kuti chii between ambulance nemaakwa naika. Tibva tazotaura tichiona kuti munhu wemaakwa uyuyu ari kuti chiiwo tozoisa waka voice note kake. Tinzwa kuti ari kuti iwo nenyaya yemaakwa ake. Doskirire mugeto baba. Dadadada nina nina na na baba. The idiosyncratic the gaffer passion jaba. Mana menono edited the juma ambulance are good passion. Adonate ma ambulance. And little glory and the sinner. And it and looks and jot him say Friday. Then you go aquati complex in the parita Jesuko. In Nanjas ma streets, the good Indians in the Sorir and the cat. In short, maybe ndogo nonzi ndapera. I think that it ndapera. Mirani naso vuma, ndapera. Saka namanda nezvo angu ka mungu ya ndopatidza Jesu. Ah, ma ambulance. I'll be in Zimbabwe. This coming Friday, Akweti Complex, I'll be preaching Jesus. Zandi pose ndatenga ma ambulance kana chii. Andiko baba. Isire mugeto baba. Mkomongo. Mwona yes. Sayi mbinga inenge da kuti unzwa kuti tinoti chii. Mwona zvoita pa social media. Eh baba. Is that mbinga yakatenga ma yakatenga chii? Yakatenga ma mamblins. Acha tunedza ndicho takati mbinga. Uyu what right mukona mukoma Java. Atiti prophet. Prophet. Yeah, munhu wamwari vanenge vakatenga ma mamblins. Eh. Anditi. Ndiyo ndakambonzwa kumashuro munhu wamwari debuda chiti makaisa ma 10,000 likes chichi ma comments. Dudakupaidza. Eh, kamruze. Pane munhu aida kukwapaidzwa. Ndopataura nezita rake. Akatotaura kukwapaidza. Mumwe wangu hai secret vaida kuruvanzi da kukwapaidza, da kukwapora wiki new. Komak wiki new. Handiti. Saka baba kuti ndenza ndechekuti vakuti ndapera.
vakuti vapera sei hamuda kuti munhu adango akutya akutya maya kutya because hondo vanefarira mudhara ivavo mukoma wangu nyaya yekuti muprofet vakatenga maambulance ka haizi nyaya yepa social media saka tambe nemanesi akaenda kuairport unotambira mbinga kutambira mukoma vachiti mukoma huchi chibaba but anyways sataenda kuregai timbokunzwisaiwo vachibvayo zvavari kutaura pamusoro pemaakwa no that's not me because mari iri kutenga zvinhu iri mari yangu yandiri kushanda inini saka ndoda kushandisawo mari yangu pane vanhuje vandinofarira saka like vana ja pressure nana ndingada ngaizotaura pabirthday pangu ndikati ah ndichachuza kwandicha vaimbi vandofunga kuti varichi vanosapotawo zano seni saka pandaionawo kumarali mavhidhiyo aisenderera ndichionawo vachiridza iwo vana sei colors vachiridza nana anozani ndiani mwana akatenga fantana ya nana fantana ndikaona kumbari osamuthi marala jamba jamba for me that's what makes me happy when they ona kuti anafanda na vazunyara kuti tibarali yezano chibuda ma picture na president chindana mdara na mdara chipo mike chikura dzinto zvandoda kuzwana kwakawanda vadaita nge vari in between vamono nyara vamodayo so wandira kuzoti wasikunyara nezano nesi taita But on average, you say, how many people ask for help from you on let's put it on a monthly basis? They run into thousands. Just on this occasion, to change a phone number because and this one, I'm going to try to see you guys a phone number on social media. So I know that every 30 seconds, magadi, magati andu kudo akwa, magati akwa, magatambu zikandu kudo mari, nganda denda saga. It's just overwhelming. So I'm now trying to change this number. I never wonder who puts it out how to spend your money. How do you take that? Because didn't somebody I don't want to second it. Say Mary Zodada minds up a go more hospital. There's ABC that's missing. We need help in ABC. What's your take? Right. The I wonder can tumila but you say one tumila she never done blogger and reason being what was one and the woods what Maria Bushan sap. Because when I pay now, that's more important. Gosh, and say I came out one. I see, yes, the cause, but your equipment. But all this is within pipeline government. As you can see recently, Minister of Health, I got to commission him a MRI scan machine to build hospital. Blue. Soon as you put your own sangan, you put my hospitals, they say government, I'm going to say, upgrade. Yeah, I'm coming. I'm going to get my jeans to the mega and being a chitaura. I know the Quanisa Batsramun, where say. Zvema ambulance aiwa kune vari kuita izvozvo zvezvipatara ini ndine zvangu zvandiri kuitawo but team dara yes baba ndine mubvunzo mumwe chete Jesu paakauya aifamba zvira pavanhu anga asina kuonere pane zvipatara mukoma aiwa ngatimbopasirei ka pane vanhu kwasa kupapindura tinoda kuti pana prophet vanokwanisa kupindura pana prophet chiwenga vane zvavakataura pamusoro pemaakwa apo yeah vangatondipindura ipapo vangandibatsire because I don't think it's polite kurega kuita rudo nekuda kwokuti uri kufunga kuti pane vamwe vanogona kuzozviita Mother Teresa vakanguya vakabatsira nemari yavo but vaiziva kuti kune zvipata inzwai mukoma wangu vaguti vakavhura maorphanages inzwai mukoma wangu yes baba ii mari yani yatotane zvayo we're talking of mari inobva even kuna mwari without god but we cannot say you are praying and you are telling us kuti namatai mukoma makambofamba muroad mangosangana nemari inonzi ndeya mwari here could you possibly wana apa munhu andeti inzwai mukoma da kusanangura chinhu zviri simba munhu akushandira mari yake nesimba rake saka mumuudze madyiro emari yake chero akada kukuipisa ndeyake maona ukapisa mari unosungwa chero iri yako orait tomboti ada kuipa kana mako orait iwawo but still tomboti wewe watadzira mwari unotadza here wenda kugehena obviously ndo gehena kamda right tomboti iye ari kutadzira mwari nekupa vanhu mari the way isiriyo anitadza here wenda kugehena mimi weye yamuti haisiriyo ndeipi You have the resources to help other people. Saka and you are giving the help to the people who don't need your help. Mukomongu. Tomboti wewe already. Daumbokudzai. Uri artist wewe. Unoita ma shows but haunana mari. Wozopiwa homota. Hauna kupindwa munamato here papo. You know there are people who live a better life and there are people who live a dead life. Vaunoata vakafa. You know that's what it's for Rama prophet in vanhu vamwari because when they come vano attack kune vanhu vasina chinhu they don't go kuvanhu vane chinhu
vanoda kunosave vanhu vasina. That's why Madonna achiuya, ma vanhu vachiuya kunze kwenyika vachiuya chitira kubatsira vanhu muAfrica vari kutambura. Okay, mukoma wangu, what if muAfrica macho tinavo vanokwanisa kutibatsira, but vanhu vari kunze vari kuya kuzotibatsira? Onai mukoma gari, muri right, muri right panyaya yenyu, but Donna kana achiuya haende kumune munhu anotambura kuti tsvaga vanhu anotambura. Anotoenda kune munhu anazvo kuti chitsvagirwo vanhu anotambura. No, anoenda kune ma, kune ma, kune vanhu aregister to do that. Kuti machurches machurches vanoziya vanhu vanotambura. Mukoma wangu, alright, anyways, tikapedza nyaya. Hanje kuna Chiwenga chinzoti ari kutipa musoro pezviri kuitwawo na Sewickneil. I'm not against Sewickneil though. I'm just against the fact yekuti in the streets some people are suffering. Mdara vanhu vavo ngavaende kumabasa. Vanhu varonda mabasa mudhara, but mabasa acho vamwe havasitomawana. Vamwe vedu tiri kusora mastreets tichibhema madrugs. After all, une mari urikutadza unobatsira vanhu vobhema madrugs, wozoti siyai madrugs. Nai mukoma wangu, munyatsoti vati vanhu vari kubhema madrugs ngwani. Hakuna mabasa. Ungabe mota kune munhu ari kubhema madrugs. Hakuna mabasa. Anodhuma vanhu. Give them a mentor. Aiwa mai ndikubvunzei, imimi izvezvi matoya panapa ndetika, hamuna kubva kubasa here muchiuya futi kune rimwe basa? Ndatobva kubasa ndichiuya kune rimwe basa. Saka mudi kusiya basa renyu hani mupowo mumwe munhu asina basa. It's because kwandirika zvinhu zvandiri kuita mudhara. Aiwa musandinyepere. Right, timonyaradza effect DJ. Mudhara, isusu tinowana zvinhu nenzira yakasiyana. You know, some people in life they can try something but hazvisiri kuvabudira. They have to try many things, waiziya. Saka ukazvitra zvakawanda zvakawanda haugoni kuzosvika panguva yasvina, but kune munhu ane resource yekuti anogona kukubatsira kuti usvike pazvinhu zvauri kuda. Iwewo unogona kwakatra something chikaramba. Vanhu vava vari kurova madrugs, maybe they tried 5 things vakaona kuti izvi hazvisi kuita izvi, even life I give up. But iwe ungatadza kunobatsira vanhu vakadaro, watsvagira mentor anokwanisa kunovadzidzisa about madrugs. Mukomangu makadaro muri kupa mageto edzipfungwa siridzo. Handiti Bhaibheri, mirai mukoma, mataura 15 minutes ndakanyarara ingwani. Handiti Bhaibheri shoko rangu anotaura kuti tsimbe enda kumujuru uone zvaanoita. Handiti zvobva zvanzi ndichakuropafadza zvaunobata nemaoko ako. Kana wakarara unongoropafadzwawo hope, uchirota hope dzinonakidza dzeve chikunakidza iwewe. But haufi wakawana, nekuti Bhaibheri rinototi murume uchadya cheziya. Amanaka zvemahara izvizvi, amana musanyanya kuzvifarira. But inini ndotoidawo akwa ndoidawo. That's why. Alright, anyways, regai timbonzwa kuti Mr. Chiwenga, what is he saying, the man of God himself, about this thing? Civil radio stations. This whole issue of governments taking care of orphans is not necessary. If you look at what I taught, what the human ecosystem, I said there is a savior in every family. God is very faithful. Yes. There is a savior in every family. Yes. And there are people capable of taking care of orphans in every family. These people we see donating money to musicians, to dancers, to political parties, they have orphans in their own families. They That's don't true. Take care of. And God does not approve of such charitable works. You can't love strangers when you don't love your own. Why is your money easy to go to people who do not know your upbringing? And yet the people who played a part in your growing up, it's taboo to give them your money. Say zviri nyore kudoneta motikari kuna Macheso asi uine vana vemuzukuru wako vasiri kuenda kuchikoro. Sei zviri nyore izvozvo? Chifu radio station. Mukoma, mukuona zviri kuitika pana mudhara Chiwenga ndita? Yes, no, he is a man of God. Okay, uona zviri kuitika pana para prophets? Yes, vana pro ndevekuti ivo vane zvavanoda handitira. Yes, makakuita samaprofesis avo esari against musangano. So hapana pava muchambofa makanzwa kuti vataure zvakanaka pamusoro pemusangano. Mira ndikuudzei mukoma, and that thing ndechekuti mukona vaprofeti hatisi kuziva kuti vaicharava pamusoro pei.
I profess inyaya dzavaingotaura, I teaching yavaitaurawo yamana. But the man of God is just against the way yekuti vamwe vana vasikubatsirwa mulife. But naimkoma gari. To be honest, mimi vangani hama dzenyu amukubatsire mimi. Inini mdara, I'm trying as much as I can. Ne ndinowana as per week. And ne ziyo yoga, haendu kwa andre utenga ufu. But ama yangu kana ndikaona taina, andiru wadzuwene kuipa. But kana ndisanda yu wona, ndo yu wona si. But junio mkoma kutiva, vanu asina wa rumba wale. Vanu anushunguruza mkoma. You heard what the prophet said. Mumurumese makaisi kwa muna, kapfuma kutotako so batzirao me mumuri. But as now nzimi yoshi pa watu batzire wewe. Unewa uno batzira. Yes. But the outside does not deal with our later. Ko imeme mazese te abushwasira vano mbakwao. That's what I said, because I cannot judge the prophecy. I'm not a prophet. Yes, prophecy. Muna rungo teacher. It's but just a teaching. Prophet. Ah, mkoma. Okay, by the way, is emuze mkoma. Imeme mure mkoma nazoone mimi. Nat, unoso imeme ai, ada kubvunza. Vanofona kana vachifona. Yes, baba. Yes, baba. Bombo Club. Okay. All right. Amana phone pa 7789752666 muti nzwiro muti udzoti muri kufunge nenyaya ma akwai ya Mr. C wikine uchovayo vari kupa vanhu ma akwa ine ndikutasira kwauno yangu ngoma gari ndiona masha ya akwa imi ngoma. Yes, ngoma wangu. Right, takamirira vanhu vachifona regeti mbaisa one song ya Makingwazi. The song is called Jambanja. Ngoma wangu anonzi Mako Sibanda. Mwote oh, chiko mkumo. Oh, Mako Sibanda. Bae wenda suwa maki mwasu. Alright, let's get it. Bombo Chief Radio Station, you're listening to DJ Dozo D and DJ Gary B. Chief Radio Station, hello? Hello. Ndukuta Ronan? Naruva Chivu. Okay, Sister Ruva Makadiko. Try to mrize. Okay, panaba panenya erguneta, Sister Ruva. Panenya ya se wikine ujivaywa, rupaba no mota, murufuge nayo. I think, they anga to years ago, I to work select Spatara, secondary school. Ah, okay. Saka nice Sister Rova. Se week ni wakakutu auda kukupe akwa mune irambe ere. And rambi? Ko why matter mu irambe mimi mchiti marea wafana kwa kisa shipatar. Ofa ya mara irambu. Ah, saka, okay. So, muture za futu kurewa utisaka. Waru tafuti shi right kashwe kufanga. Si right. Like, banfandra kukita chumshini msoro. So kupava nguwe wanu mwote ya zunamzo mnege matengwa na mkuma gari. Mkuma gari ndara. Anzi mune ya kucha shunis na msoro ndara. Deba na fara mbeza effect. My God. Okay. Sister Rua. Pani mfunzo wangu rudzo kwa pakuti. Imimi duku mfunzo ya uti saka kufakisa marozi. Alikuwa kwenye nguwa ni marozi. Amusiko nene marozi akwere.
Yeah, ari ko but sa marodza muda kuti vaite ndi api wagara apo zvine zvimarodza acho. Alright, vanenge va sister va maita basa nekufona pa TV radio station naika. Muve nezuva rakanaka. Alright. Tatenda siyabonga. Ah, mukomagari apa panda zvino kuti marig up. Ndara ndatomboriga. Ah, mukona mukoma. Imimi nevanhu vese vamutora zvo kuti munhu ngashanze mari yake soka. Zvichakurwadzewo rimwe dhei makuudzirwa madyiro enyu nekushandisa mari imimi. Ndara mukarembedza Brugwa murodhi hapana vanokuudza here makadembedza Brugwa. But mukoma munoziva here kuti silent killer, silent killer munoziva. Ayo taura hapana nokuudza here. Vanondiudza ka. Basi Brugwa nderani. Nderangu zve. Zvacho ndiani. Ndiangu zve. Saka. Ai zvasiyana mukoma wangu. Zvese izvo zvandataura ndezvani. Alright mukoma. Imimi muri kushanda kuti miteni yemari yamuri kushanda. Ndara indiri kushanda kuti ndichengete mhuri yangu ndipfumewo. Okay mukoma. Ko mota nemba muda kutanga kutenga chii? Ndara mota nemba indiri kutanga kutenga mota. Mazviona ka. Pati mwe munhu anoti tanga kutenga imba. Yoti mota inoita accident. Right ndara. But azvireve kuti pakauya munhu anoda kukupa ma advice unoaramba. Aiyewa. Ona tichi zvanzi zano pangoni rako. Zvanzi ramba kuudza akaonekwa nechi. Ah mukoma ndamba kudzwa ndekuti uri kudzwa nzi papo pane mago kamanja papa na chero makamudza seka mari yake chirakasa kupai ndeyake. Alright anyways regai tite tichitora befu naika regai tikupai kama ka song and then we'll come back with another segment. Tirikuti on Chief Radio Station tuda development naika but kuna vanhu vari kutya mari dzavo vachidevelopa munhu. Anyways I got DJ Nozo in the building. Myself is DJ Gary BM on Chivu Radio Station. For now, footy teens work to Murkuti, Pam Sorapenyaye. I think it's in a com that we're getting to one last call. Tibeta Pinda, Pama Adverts, Naga. Uregan from Daira, Mkomadoz. Okay. TFC Radio Station, hello. Hey, hello. Magadiko, Magadi Enyu. Dripo Magadi, Ondi, Magdi Beats. Oh, Magdi Beats. Yes. You are live on TFC Radio Station. Yes, I am. Mkoma, muriseko mkoma. Ah, ndi right zvangu mkoma, riseko muri. Ah, better. Right, mkoma, tine urongo watiri kupfunzana panapa. Do you know munhu anonzi Sir Wickney Uchivayo? Ah, steri nyowani kwandiri, handimziye. Alright, kana mati nyowani kwamuri haisi problem. But tiri kuti munhu uyu is the person ane mari zvizvi ari kutrenda muZimbabwe nemari yake. Nemari yake iyi handiti. Right, saka munhu uyu ari kutengera vanhu kuHarare macelebrity, the likes of Japreza, Alec Macheso, and Muridzo, Baba Troy. I think my manager achatengera only 10. Hii nyaya yakanaka zvikuru mukoma wangu. Saka tiri kuti nekutengera vanhu vane zvinhu zvavo kudhara. Muri kuona sewo nyaya kuti anotengera vanhu vane zvinhu zvavo kudhara but achisiya maplaces ari kuda help. Ah dai angobatsirawo Chivu Hospital nekuti muno muchivhu chaimo chaimo ndikazvitarisisa chezvezvo. Yes baba. Ambulance chayo chayo hamuna. Hamuna. Right baba mukoma dodzo muri kunzwa. Aiwa ambulance irimo. Ambulance irimo. Saka ona kupi mimi. Right saka tiri kuti mukoma Makidi. Makidi. Tirikuti mimi mambopiwawo akwa imimi kana mapiwa Royce Royce yakakumbirwa namadungwe 2024. Munoiramba here? Ina ndiirambi nekuti mukana nengoro wangu kandato chansawo chibaba. Ko munodi ngompa advice yekuti madi kutengesa mota imeendesa mushonga kwakati. Haizvo zvandisikwanisi kozi ndine ndato chansaka. But bora mukoma Makidi. Yeah. Imimi muri kuti munhu pa mari yake ari kuita zvemota izvi. Aitenge atengere Chivu Hospital mushonga. Aiwa kwete kuti mushonga abatsiro ndokwedzirwa ma ambulance so that kuitikawo ma accident ka vanokwanisa vabatsiro vanhu vanenge vakuwana. But name koma munozere kuti ku geri mapanzura akafa ambulance iripo ichitaura kuti 2000 yakati yakatengwa ambulance yacho iyo munozowana 2000 yekuenda nayo kuchipatara here. Haizvodai ini hangu handizvizii. Okay. Oh, alright. By the way dzemudze mukoma wangu mira double last question. Munozere kuti munhu anoda ari moyo muti unomera panoita sei? Pauno udaizvo. Saka munhu zvimomusi ashanse mari yake zvari kuda. Achitengeresa na Magdi Beats maako aka. Yes. Mazvionaka. Right. Mukoma dodzo. Yes mukoma. Ndema mambo zvoshon Jesus ndiyakamasa kubatsirawo nyaya iyi.
Right, mkoma dozo. Yes, baba. Tina magdi pizza hapa, ata wara mfungiro wake. Yes, baba. But shi right, jese shi watu kufunga vanu. Asina kandipa wangu andi irambe. Sa mkoma banja muto, memuda kujika mega ka. Right. Sa muru wazo kutu wangu yivaru kujika pati. Asa kandipa tino itengesa. Right, mdara. Mwaku itenga sere mwe mwa mano tunita uchipata rere mkoma. Mwanda no tunita wakana ka 2000 mdara. Okay, okay. Right on Chief Radio Station, Trikuti Shoni. We need development panchumbo zaka siyana naika. Saka Trikuti 49 naika mutu uze shamuru kufunga. Regeti ngu kusiraika songu, timbo mamvura, tifeta zuka, tichiku zae shirugi itiga nai. Chief Radio Station. Station, station. This is Saint Flow featuring Master H. Vanema Aqua Anzi Toye Ndaere. Blessings to man select and him to mau. Hey. No limit. To enda iri, to chinda iri, to no shika iri, mwea ukiri, kotondiri, banga mukiri, babati kiri, changazisiri. Saka imi, mawia to enda iri, kuwa takari mzwa iri mzere, chonzi fungwa zino, taura nechisere, tatata kura matiri polu wa kere. Saka to enda, to enda iri, to enda, Twenda ire, nati twenda, twenda ire. Imi, mawia twenda ire. Davati shora sama roja, asitiri masoja. Tikande mapumo pasita uya taka maroza. Twenda ire dosa, simbiza na kosha. Batiri pari kupisa kunge kumberi kwe vodka. Oh my gosh, pangwezi mozo tunabu pisa ziri. Chirikote, in Chivu there is many things happening like entertainment. Perfusion Country Lodges Pashange Pani Shoy Irigwitwa this on Friday Naika. It's damn data. Saka Trukuti Susu, there will be $5 from 6 p.m. till late Naika. Pashange Pani Aleki Macheso Chibaba Chema Gitari Kupakwaita Anonzi Iye. Who is this Mkomadozo? This other main one Rukwana Pana Papa Pura. We are not Somantla Ndevere. Yes, Baba, Somantla Ndevere. Denda Brothers. Yes, Baba, Madara anyway. Then Panagipane is supporting local artists like DJ Chips. Yes, Baba. DJ Chips, Bakati Varuya Gu Studio, Kuzwa Taura Nini. Right. And then we'll be having my local artists like Washa Vibes, Junior Flavor, na Gary BM again. Ngomongu, entertainment ya kazara munu umuji. Right. Hey, Baba. Chichigazara Easter Udaro, panenge pa The Place. Pa The Place, chayipo chayipo. Panenge pa nan? Panenge pa ina Noxi Guni na Tifa. You see? Ma Twins. Saka munu ese. Yes, afana ashaye kwake. Ashaye kwake. Ashaye kwake. Na kuenda kupi mda. Musa 29 kutenge tine Easter mkomongu. Tenge tine Easter. Bara kipala, chine shaka kala. Tenge, saka tu wana oru janzi na raposto dozo tukukuko kai. Gospel Inn. Gospel Inn Ministries. Yes. I think it's no far away to raposto dozo interview mwamusi naiga. Yes. Wano imba futi mkareva. Janzi ya muone ruoko ruamwari. Chita shamiso. Chita shamiso. Yes, Baba. Right, eh. Chine kote soso. There was a thing chaka itu kwa Perfuge ni papo foot. Yes, Baba. This competition was of modeling Mdara. Eka itakambe itaura ka Miss Chifu. Saka yaka toso itu kwa Mdara. Yes, Baba. Samu anaka wina ipapo atosita kumtaura edu nezita pati. Tichava deza woya tuwaita interview. Okay, okay. This moment I see this thing is attributed to Shaisha. Shis chavo we have some other things. Mukoma maewe kwele huku ningrino. Ndaewe kwa Mdara. Chirungu. Chirungu. Dara! Dara, Dara! Pane ma loka artista ndika wana pa poster. Pane ndika suona Mdara. Mwara wazo kunyime fese. Mwara wazo kunyime fese. Yes, Baba. Kune vano ane makasharwa, Baba. Yes, Baba. Ane ma face ya kanaka, Baba. Ane structure ya kanaka, Baba. Ane ma dress ya kanaka, Baba. Yes, Baba. Ane famba ya kanaka, Baba. I liked something. Ase chirungu! As pare sa ndika farira. Yes, Baba. Speech ya mema vetira. Regaiti ngo isa 2 minutes. Regaiti tawa ne shakai digit. We are having also cases of abortion. Nyaya ye COVID, payaka pfura. We had a lot of these cases. The good man wanga wakuta abortion. The good man wanga kanga wakuta nungu wa sina kutarisi. Tiri kutu matambu iti kwa tiri kusangana nao. Asi tiri kutu, what we need to do is for us to work together for the development of Chikomba. I also want to continuously say to every partner who has partnered with us, it hasn't gone in vain.
When you empower one person, you have empowered the whole nation. And when you have empowered a woman, you have also empowered the nation. I also want to speak to the ladies that are going to be coming here to say to them, this was a rigorous process which made sure that we don't leave anyone in any place behind. Therefore, we are saying there is not just one winner. Chikomba ndiyo inenge ya winner. Kana vana vachinge vauya vakaratidza zvavanokwanisa. Zvakare ndoda kuvataura kuti wese auya for this first pageant, you are all winners. And we'll make sure when you go out of here, munoenda une chawina chochokubata kuti I participated in the first ever Miss Chibuka. We are saying modeling yagara ichiassociatewa. Vamwe vanofungira kuti vanhu vanoita modeling maybe kana kuti vanoita madrama munoziva inini chikura ndaiva ndiri munhu aita zvekuacta. Kuacta, kuita musician, kuita zvekuita modeling zvinotarisirwa nevamwe sekunge zvinhu zvakazvidzika. Vamwe vanofungira kuti izvoni vanhu vavo maybe they of loose morale. Ngatibvise pfungwa idzodzo. Right, Mdara. Yes, baba. Mai mavetera vari kuti vari kuda kusupporta a girl child, girl child Mdara. Hanzi ma girl children vari kuharaswa in terms of ma drugs, mazuvano vava kurohwa ma drugs in terms of kushaya mabasa vava kuitwa zve Mdara. But vari kuda kuti vasikana vaitewo modeling kuitira kuti vasiyane nema drugs nezvekudanana nevanhu. Hatisi kuzvirama Mdara. Yes. But mukuona ma ghetto youth. Eh. Mu ghetto mune vakomano futi Mdara. Chigecho yuti chinofara kuitika kuvakomana kwete vasikana. Ndo vatori more affected nyaya dzema drugs dzemukoma ka. Ndo kuti vari affected nyaya dzekuti vamwe vacho vakusvika pakuba. Konga vamboitawo boy child mukoma. Kwada kungoti girl child, girl child, girl child. Exactly. Ko isusu vanhu vechirume hatisi kumbotsvagirawo zvakunziwa boy child. Varume munomuchivhu vakawanda vakomana vanoimba, but we need something is noitawo kupromota some other thing, talent siri yemusic. Saka mukoma wangu, saka modeling iyo kune vakomana vanogona kumodela. Mukoma wangu ari mukuona nemanakiro andakaita aya. Ndingatadzwa kumodela here inini. Ndara nendebvu dzako idzi nesidumbu rako ngera fantani. Alright, saka tiri kuti isusu support local motoga we boy child and then it was a competition a boy child ne girl child, but anyways tiri kuti zvoni support local, we've got a studio ma emo ino recorder ya Magdi Beats kana mudano recorder music, the price is very simple right there. And then tiri kuti zvoni pa the place pakachipa chingwa right now mukomadodzo tiri kuita dollar for two Mdara. Apane makeke futi anonaka Mdara. Makeke iwawo unowana chero $5 Mdara. Mazviona manje. Right, and tiri kuti if you need PA system. Unoona ni mukoma neka iro Masunda. Neki, DJ Neki. He's an MC, AKA, he's a DJ. Mandevu. AKA Mandevu wezidumbu naika. Saka weko Masunda. Right about now, regeti mbokupai song, then tobabaisa mukoma dozo, wakuda kuchaisa. Tobata kusia ine, ne music ye gospel, gospel time. Aidere iko. Bani koi. Yes, oh, there is a call coming. Regeti to re last call. Tatambo to last call. But regeti daire. Chibu radio station, hello? Hello? Right, makadi yenyu. Tine pangu makadi yo. Tingazi yo kutimune tukwa aniere. Ya, yeah, ini non tukwa Sancho Vibes. Makadi kwa mkuma Sancho Vibes. Boji baba. Muru kufuna muru kupi hapa. Ndara ino karangu, amu round momo Mdara. Round museko Mdara. Pa round pa gope ere. Maya. Museko Mdara. Mdara wanenge wane energy wa mkuma dotu. Muru kufuna nzuko ere. Pakaipa. Makadi kwa mkuma Sancho. Mkuma ni. Mkuma Sancho. Alright, anyways, mkoma, atukwa team mkoma. Kwa mdera makutonde seka fute boye remaje hii, boye remaje. Alright, tati chifunza nyaya yema akwa rikupuwa wanu ne mota. Ika mdera. Ndiwa nyaya mdao komente ere mdara, kana watumine imu ya mdao komente. Mdera, akwa mene mdera mze, akwa mene na mdera. Awa, mkoma doza wane kwa madrugs wa rikufona. Mdera kasi makabatu kwele. Maya mdera, eni dindakato bata phone mdera, do batwa say mdera, muta seko imimi. Alright, saka mdera imimi, mkoma imimi. Yes baba. Chimbo komenda yenya iri kuitika iyi. Muri kufunga kuti mari idzi dziri kupuwa ama artists idzi dzingaitwe sei sekuona kwenyu. Mudara muzoti ji here muzo makangodazo nekudazo mabalance saka motoona kuti pazvinhu zvacho mune makatono mecha kuti ha akwa mudara makatono nyura pasi pemvura mudara meze akwa mene mudara makatodarika Batman ya. Kutone simba ngera Superman mudara nekuti muri kuona mota dziya mudara. Ah, hey, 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 shimomira, shimomira, shimomira mudara. Mukomongo.
Mbuya mora kwambia magome mrugeta dejere mdara mdara kata yako imuta zego mkoma gari ndashida mbozi wata chatishi enwe nda ukata nao mkoma dozo pana wanu arugoro wanu madrasi mzogo ndaso shuona mkoma wangu I think uti makuwa seduka unos ya nenda msia ata urake yes ndashida ukata wangu bandada wati murie Zimbabwe nziko kutisho shua kuna wanu arugupenga lima drugs Saga true team derajivayo shoshwa kana mchipo wanu maako waka mutarise type ya munopa because uyu anorova issues haru kurova uyu mukamupaka inotengeswa kwaka mwana tichere mkomo but varikudupa maraba maraba anofara kupuwa moto ayo mkomo wangu maraba no maraba ayo mwana maraba anodaku ah maraba bo ayewa ah mvazema amatisha mazia mdara mwana tichere mkomo mkomo gare eh Mukona vapana ipapa makatomudaita tamubvunza ngokunonzonza anoimba simdanza. Nokunonzonza kuti hangu imba kuti mukoma chivayo ka. Ova atopiwa akwa. Izvezvi chanzwa mwako zvipazita kuzimdanzo rekuti chivayo junior. Chivayo youth. Dara mutore izvozvo izvezvi pane mumwe akutonzi akwa iko chivayo. Pakanoburitswa rhythm kuti sport rakapindwa no 100. Yes baba hapakaipa muzimbabwe. Bati mukona chimukoma. Yes, baba ndati kuti hangu naro but mukona kuti dada ngo kukudza chimwana. Yes, man. Kana uri munhu wechirume ka. Yeah. Ah, usatenge unororwa. Yes. Ushona wombe ndi kutaura kuti usanyanye kuchemera kuti ndionewo zvomakisa kuti But baba Zakaria vakachemera. Baba Troy vakachemera vakapiwa. Maya mukoma Zakaria vana mbochemera moti. Eh. Ino ah social media inonyeva mukoma wangu. All right. Mukoma Zakaria. But baba Troy vakachemera moti. But mukoma Pane munhu akaita sa Thomas Mapfumo muruti china emdara. Ah iyo ya Thomas Mapfumo iyo kai. Eh tinoita nge takurwisanisa vanhu. I just stop play head voice note yavo mukoma baba Thomas Mapfumo. Eh because vane munhu wa wandino adore wandaiti Sir Robert Mugabe wavai wandaifarira. Wavakazotaura pakataba. Saka ha just stop play voice note yavo but tirikuti mukoma baba Chivai search va. Uyo anonzi Mapfumo ingompa henyu mota kana muchida kumpa. Aiwa, pati mwona ji, ndara angu, inini search file Amokona garibu ye maasu daka na moti yaka, pati adini, inini akwa Aniki nato levu ilikudarika pa akwa mdara, ima angu ndipo kana ji Kana ka benzozo, inyuka na ka zeti klasa, miyono tuko zonji A class, B class Alright, ingwe say number zenyo hapa, in case kana mashida uso kupai moti ya shona Mkoma ji file Because inangu andisku ida moti yoyo Kana ashida kundipa akika ngawe ya awe mnomchivu I said development Nishuwa ere mdata msa yako ya mimi Aina andesquida Mkoma chivayo Asa kangoya munu akangoisa o Ma tower lights chete po Ndara inini ndo wani kwa pa 0778 975 266 Ndo pangu chepo chako mungo titoto Akwa iyo anda uto mpinga na uto pisa pa geto ka Yes sir Saka anyways mkoma dozo regai teko baba isa Ijiji ayo aaa Ijiji Takuda kupinda pa gospel time Isu atizi re gospel But tunaifa redu gospel Saka mkoma dozo muru Tukuti pastor GBM ndo varu kusara pa gospel time Yes then baba Then imimi maguchaisa your time is up To takuda kuchaisa to sira pastor GBM on gospel time Tichiti
tatenda kani mavita yenyu nekuti panzeve tichikupai napitapi tsvigiri uchi wenzeve ini ndaenda musara zvakanaka tosangana panguva inotevera sitwanoitwa dodzo d richitepfenyura tiri kumad sorry kuma emu mukoma kana makubhabhaisa vanhu mune makufarisa munofara rite saka tiri kuti muri yezimbabwe muri yechivhu tinokutendai nekusapota chivhu radio station tiri kutizvoni we are not blaming anyone for the cars that they are being given but tiri kutarisawo kune vanhu vari kutamburawo don't blame us though because vanhu vakawanda vari kutaurawo nyaya iyoyoyo saka kungoitorawo isusu seradio station yemuno muchivhu tikati aiwa its okay no problem let's just say zviri kutaurwawo nevamwewo naika because muno muchivhu varipo vari kutodawo development pazvinhu izvozvo vari kutodawo zvinhu izvozvo saka vari kukumbirawo vachivayo kuti ngavauye vasapotewo chivhu naika saka anyways on chivhu radio station tichikupai iyi song tichibva tachaisa tokusiyai napastor gbm pagospel time naika Live on Chivu Radio Station, you've got DJ Dodson, DJ Gary BM. Coming up next, Gospel Time with Pastor GBM. Chivu Radio Station. Magdi. Strategy. It's like when you shine again. Chivu Radio Station, best station. Nitori mwana nine kodzero yangu. Nitori mwana nine kodzero yangu. Imbozha ere kuwa mwanasikana pamusha. Imbozha ere kuwa mwanasikana pamusha. Nitori nekodzero yekusarura zvandara. Nditori nekodzero yekusarura zvandara. Kodzero dzekuenda kuchikoro kupfeka zvandinoda muchinipawo zororo. Kwete kuda kunikana mumaroro kudai mambomira namboita zvechikoro. Namboita zvechikoro. Zvese zvandinotaura munongotaudza. Hapana chandotaura chamunofarira. Ndinenge ndonzi nyarara vachingogwa. Chivhu Radio Station, best station. You got DJ Dodds and DJ Gary BM on Chivhu Radio Station. Chivhu Radio Station.